Senior CIO agent caught with cocaine. Masina mbando ari kutopusha madrugs. Pazvinotaurwa mumastreets zvinenge zvichinzi vanonyeba vakomana vari kutsvaga content, vakomana vari kuda kutsvaga maviews, but tichitokuudzai chokwadi. Traore akabuda akataura kuti mwana wamai opa muchinguri, she's a drug dealer, she's dealing drugs. Vamwe vakapopota, vamwe vakaita sei, vamwe vakataura zvakasiyana siyana kusvikira asungwa. But right now, senior CIO agent ari kubatwa ane cocaine. Ndo vacho vatinotarisira kuti vachengetedze mutemo, ndo vacho vatinotarisira kuti vamire nevanhu. Ivo vatori busy kuti vaite zvinhu zvinovararamisa ivo nemhuri dzavo, simply because they are not getting paid enough negovernment. Tikauya tichizvitaura panapa vanotirwisa futi ivava vama-CIO vacho yaya anenge achiuya achiterera maplatform, anenge achiuya achisenda mameseji achitithreatena. But we are doing this for the benefit of them nevana vavo, kuti nyika inake. Ndonyaya ndikufamba nayo zvamanje manje hama dzinodikanwa. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai ku.5 Creative Studios. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une bhizimusi raunaro rauri kuda kuti ndishambadze, ndibate futi panamba idzodzo, toita sei tofambira nyaya dzacho. Rega tinzwe kuti nyaya iyi iri kumbonzi chii apo. Anditika zvikanzi senior CIO agent caught with cocaine. A senior assistant officer of the Central Intelligence Organization CIO was arrested in Harare over the weekend for allegedly processing cocaine, raising serious concern about drug involvement within the intelligence service. Zvakuvhurisa vanhu maziso, zvakuita kuti vanhu vaite worried, zvakuita kuti vanhu vabvunzisise mibvunzo yakawanda, kuitira kuti kana vari ivo varidzi vemutemo vakuru vari kupusha chinhu ichi, dambudziko remadrugs rinopera here muZimbabwe. I remember Silent Killer aitaura achiti hanzi inini handisiri ini ndinoenda kuborder ndonohodha madrugs. Kutori nesystem iripo, pane vanonohodha, pane vanonoprocessa, pane vanotengesa, pane vanosuplya. Kuti zvizosvika kune mwana mughetto youth mustreet, zvinenge zvabva kumusoro kuvakuru. Taimbonzwa vanhu vachitaura kuti Zanu PF inopa mayouth zvinodhaka kuti vaite mhirizhonga kana pane zviruda kuitwa zvemhirizhonga. Takazviona recently kunonzi kuchiri kumasvingo kubhuku launch yaJob Scala, mayouth eZanu PF akauya akadhakwa, anwa zvinodhakwa, akasvikoita mhirizhonga. Ichaitawo nyika here yekuti vacho vanosuppose kuchengetedza vanhu, vanosuppose kuchengetedza mutemo, ndo vacho vatori kumhanyidzana nenyaya idzodzo dzekutopara mhosva. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Francis Gerald Mugoni, 34, appeared in Harare Magistrate Court on Saturday, facing charges of illegal possession of 24.95 grams of cocaine valued at approximately $1,320 on the street. Magistrate Tapiwa Kuhudzai remanded him in custody. Pakaipa mawanayo. Hanzi street value yacho yanga iri 1,320, ndo upfu akabatwa anawo 24.95 grams ndo dzaakabatwa nadzo mukomana. Zvikanzi according to prosecutor,
On the 29th of October, around 3 p.m., CID Drugs and Narcotics received information that Mugoni was allegedly dealing cocaine in and around Kensington Shopping Center, Harare. Turikunzwa kufara, turikunzwa kutenda, kuti vagari vemunzvimbo mukaona pari kutengeswa madrugs, taurai, sendai mameseji kumapurisa muri anonymous, tibate iyo manhamba edu tinawo aya, munawo aya aripo pachivhitivhiti, tiudzei, tiise maripotsi kumapurisa, tivataurire kuti ndo zviri kuitika izvi. Mushure mekunge maripotsi aenda, vakomana veCID drug section nenarcotics vakazoenda vakanomumiririra mukomana vachiona kuti ari kumbonyatsofamba sei. Vakamuona mukomana achitobuda mumota nhema yeextra achitoita madhiri ake. Zvinova zvakasvika pakuita sei, pakuita kuti abatwe ane masini mawanaya. Zviri kuitika zvinhu zvaisi fiction. They are doing drugs because they are hungry. They are dealing drugs because they are hungry. The government is ignorant. It doesn't even care about the hunger of my civil servants. Maticha haana mari, madokta haana mari, manesa haana mari, mapurisa haana mari, masoja haana mari. Ndo paipa ndakutaura kuti mbudzi inozongofura payakasungirirwa. But mombe inogona kuzosungwa yaba mbudzi, yaba mari yembudzi, pakaipa zvakaoma. Ndo zviripo, ndo zviri paground izvi. Tinoti no to corruption, no to drug abuse. Hatizvikurudzire zvinhu zvakadaro, pasinazvo. Ndo nyanga ndichifamba nayo zvamanje ndaya kuti ndikuratidzei kuti chii chiri kumbonyatsoitika munyika yeZimbabwe kusvikira ivo varidzi vemutemo vanofanira kuchengetedza mutemo vaakusungwa nenyaya yekuti vari kutengesa kana kuti vari kupusha, vari kusuplya zvinodhaka, madrugs. It's because Zanu PF has failed, and it has failed to take care of its own people. Isa comment in comment section, utaura mafungiro wako, utaura maonero wako. As for me, DJ Wally, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.